Tawuziri pa 22 minutes past 9 pa National FM ndakuuza ni paja kuti lero tikubwereraso ku Zimbabwe International Trade Fair chimuti hapana chekumirira mwana mdala ndozvo atoitakawo kovikira choreseka koriri kudziya riri kunakidza Bulawayo iriti achimweneka nyemba Bonzo Bojo Ngora Lawrence Mukombwe muno kwaya alongside Bakashoko Jena the branch manager wakatsigira kachimtengo achimwene KB muri bwanja apo tiri bwino muri bwanji no achikulire achimwene Harare kakuzizira kuti jejeje mambo kwanisa kuponya maso kuti muone kuti ma temperatures yale paponi ndaona ma temperature chimwene ari pa 14 nango 15 13 saka mzibodzi nakuno ndikaona ka 13 12 yari kusenzekera pamwepo kuti chando chatotanga mukuru chegwero nachina kumira zvakanaka apa majuzi ine ndizaonanga nagurisa kalast bakaipa aiwa fambira nyaya dzacho tim zikomo magwira ntchito se Ezra Kaunda ana kuti pasaka nkhonde wakuti titsudzure tiri kuno ku Zimbabwe International Trade Fair 2026 lero ndi ntsiku ya chinayi day number 4 yes Friday 24 April 2026 tiri kumaraka mangwana tinenge tiri kuno rangu dzina ni Chemero Kanyemba Bonzo pabodzi kana Bojo Ngora icho kwa dimuri ya Zimbabwe tiriko kwa tutu kwa Bulawayo aiwa tiriko ku Zimbabwe International Trade Fair 2026 chakabatwa makampani nevanoratidzira zvakawanda variko muri yeZimbabwe kusanganisira nesu tiri kuratidza ndizvozvo tiri kuratidza ndika vanhu vari kuya vakawanda vachida kuona kuti zviri kumbofamba sei ende ndichivatsudzurira zvavari kuda tiri kuzviita kuti kwete zviya zvokuti kwanzi tinenge takazvivharira tinozobuda munhepfenyuro aiwa apa nhepfenyuro kusvika uchivhura wovhoona chibhozho chacho woona chikanyemba chacho chiswiti lolo na zi-engineer Manyama chidzani ngube pakuti ngube bebe kuti asenga rutotsodaka vese vari kubata kachimuti ngatifambe itese ingotumira ka WhatsApp message kana text message pa 0773238096 mapesa pyo nasi atina nguva chipinga todhadhama nthawe ziri kudiyana ingonyudza igejo nenguva dza 9:30 tichadzokera kakumbare tibve kuti nkhani ziramira tani icho kwa demuri ya Zimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfadza nekutsudzura dziri kuti kamatima nawo nyika ino Zimbabwe ndakapakata ndakabata ndine nyaya yekwa Rusape muri yeZimbabwe ya teacher akafira mu ground rebora mushure mekudonha nenyaya yekuti amwa doro rakawanda akasowanikwa ane tudoro tumwe tunonzi tumbwa tokazara muhomwe izvo zvikutaura kwati kuti akatakurwa akatoiswa kumochari teacher ane makore ngota 76 years zokuberekwa akafira mu ground rebora mushure mekufamba achibva kubhawa amwa doro rakawanda asi rudzi rwedoro ranga akachimwa rakazoonekwa kuti harisi right but vakamutekurana naye kumochari vakabva vatakura nedoro rachona ndine nyaya yekuwa Bulawayo kwapopoma andisvike ndine kahana kadiki atisvike munzvimbo tosiya makadaro and please vaudze kuti choko Bulawayo ichi achina kumira musi ichi ndo chiri kupfuta kana ndisingakanganisi tinogona kudzoka ikoko tisati tabata chimwe sekurohwa kakati imwe timu iri muZimbabwe tinogona kupedza sisiri yesi isina kurohwa kudaro tibe nthawe 25 minutes past 9 ingonyudza igejo icho kwa dimuri ya Zimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfadza nekutsutsura honorable Matinyanya chimuti vakabata kuti dzviya haiwa mukoma wangu Innocent muchenjekwa baba namaiti chimuti vakabata kuti paka Zimbabwe Bulawayo Mpopoma Nketa chakamira sei ichocho murume akabva ku South Africa akadrive motokari mushure mekutipirwa kuti mukadzi wako ari palodge yakati nechikomba okay kumashure kunyaya yakanga yabhofamba ichizivikanwa nehanzvadzi yemurume uyu kuti amai guru vane zvavari kuita okay but hatisati vene nyaya yakakwana mushure mekuti nyaya yatingaiziva sei hatina ma V11 so zvakaitika ndezvekuti amai vakaita boyfriend
murume wavo achishenda ku South Africa. Asi pamba pa amai ava pane musikana kana kuti mukadzi aripo ane mwana 1. Mwana uyo akaroorwa ane 26 years kubereka, ndokunoita mwana wake 1 ari kumurume, ndokudetsera nemurume, ndokubva adzoka pamba ari kugara pamba. Mhuri iyi yakabereka vanokwana kuita 3, vakomana 2 nemusikana mumwe chete. Musikana ndiye mukuru, akaroorwa akadzoka pamba mushure mekuita mwana 1. Mwana iyeye ndiye anga kushandiswa naamai kutuma kuzvikomba. Apa rega ndiboti chikomba chikuti chikomba chimwe chete ndo chaishandiswa naamai kumwana uyu, chichitaura nemunhu uyu, chichita sekunonzi mwana uyu ndiye muridzi wechikomba, but chichikomba chaamai ndokubva mwanasikana atengerwa goloi motokari. Muri kuti chikomba chaamai naamai vaishandisa mwanasikana kubva kumurume ane mwana 1. ndiye aicommunicate, anga ari catalyst zvokuti baba hamungambofungire chikomba chemwana chingakwanisa here kuti chiende kupi kuna amai. So zvazoitika kudaro murume akabva atipirwa kudaro murume ndokudhiraivha motokari, achibvaruwa motokari yake ndokunosvika pa lodge. Haana kuburuka, ndokubva amira, ndokusvika nevakomana 3 vanosimudza simbi, vamwe vakangomira naye achiti handizivi zvakamira sei. Ukona mukadzi akuita izvozvo anenge aine imwe mini pawa kumashure, ndobva asvika ipapo vachingobuda chete ipapo akangoti kumukadzi ndokumirwa foni. dzanga dziri nguva idzakabuda mudzimai mulodge nechikomba pasi 7 kuseni, vanga vacha pungwe yachofadaya ko murume ari South Africa. Saka murume paakanzwa kuti mudzimai wako apinda mulodge akabva driver usiku overnight kunosvika kuma pasi 3 angatopindira, achibva agara ipapo. Haana kubvunza toka nda sei kusvikira vanhu vakubuda ari pa reception akagara, vanhu vachibuda imomo vachimbobuda kuenda panze chino zvavari kuita. Kusvika munhu abuda kumirwa foni, ndo zvakakwanisa kutaura nemurume chete nemukadzi chete. Achibva tora foni, adriver achibva aenda kumba ndikunotora foni yemwana semunhu akanga akaudzwa nyaya kudhara. Mwana achibva taka kupenga, yei baba mungatora foni yangu kuti zvaita sei, yei inini ndinenge ndine vanhu vangu vandirotamba nawo. Baba vakati handina zvakaona zvandiri kutaura, ndokunoti imi ndiri kukumbira kuti uvhure foni yako kana uri mwana wangu. Ndobva avhura foni. Mukoma KB zvabuda imomo, mwana achibva ataka kutaura kuti ini ndaitumwa, hapana zvandingaita, but aita akabvuma oramba. But motokari haizi yavo, motokari ndeyangu, ndakatotengerwa nemufesi wangu. Munhu aita sekunonzi ari kutaura but angana kuti ari kupa imwe information kumashure. Baba vachibva vashevedzera vakati zvanga zvichiitika zvese mwana wangu ndozviziva, ini handina dambudziko kuti ndiwe waitumwa, dzimwe dzenguva chikomba chikauya pano maishandisa bedroom yako, ndiwo mairara mai vako, iwe uchinorara mubedroom mangu inini asi uchirara pasi. Chandikukoshesa nekukusimbisa ndechekuti waisarara kupa mubhedha pangu hazvisiri zvere. Mwana achibva shama murume, akabata murume, zvekuti zviri kutaurwa zvese ndizvo. So zvazoitika baba vachibva vadzokera, ndobva vadzorera vanhu mafoni, ndobva vadzokera kudaro nezuro nyaya zoita kuti ibude mukoma KB. Mwanasikana akabva atumwa naamai kuenda kuchikomba, akaenda asina motokari, akasiya motokari. Vachibva vapinda mumotokari yechikomba, pane pavaida kunopika mai kuti vagare pasi kuti vambotaura nyaya iyi. Mota ndiye paka accident. Chikomba nemwana vari muchipatara. Izvezve vari muchipatara kudaro, mwana ndo paakupopota kuti vatete uyai kunoku ndikuudzei zvese zvaitika. Handifiri mahara, zvandiri kuziva ndezvekuti mashoko akasiya ataurwa nababa ndo aita kuti ndiye accident. Ende nyaya yakatora yeaccident yabuda zvechokwadi inini nechikomba chaamai. Uyai ndikuudzei zvese. Ndo chakatenga motokari, chikomba chinouya kumba, chinorara mumba mangu, ndo imba yavanoshandisa kana kuti inini handirare pamba. Kuri kufungidzirwa zvakare kuti izvezvi amai vane mimba yavakabvisa yechikomba. So izvozvi chikomba nemwanasikana vari muhospital, but pane kuchema kuri kuti vatete vaenda nedzimwe hama dziri kuenda kuhospital, amai havasi kusvika kuhospital, kumba zvakare havasi kuwanikwa. Ko iwo amai pawakaziva kuti baba murume wavo aziva nezvechikomba vakaramba vachifambidzana nechikomba. Mukoma KB vaida kusangana kuti vanyatsonzwisa, but baba vakaenda kumwana ndokatanga kuenda kuna amai, ndokubva vaenda kumwana, ndobva vatora mafoni, ndokuvhura mafoni, ndobva vadzorera mafoni, vachibvaruwa pasi, vachibva vadzokera. Hapana zvavakataura. Mwana ari kuti pane mashoko akasiya ataurwa nababa, ndiye kuti kudini? Kwanzi handishandise muromo wako asi uchataura wega. Ini ndakudzokera kubasa, handingasiyi basa
handishandise muromo wako asi uchataura wega. 0773238096 tumirani WhatsApp kana text message tozotaura zvakawanda mushure mekunzwa nhau muntu ndiwashangani pabodzi kana sutu lekezani kati kubwerezereni ku ZBC Mbari Studios kuna Say Ezraudo achimwene KB inu ife tiri bwino kuno zose ziri bwino zvakaronge pati munozati chii mdara KB? Yes, Ezraudo. Mafaro anozotapira manje kana kune kampepo so vanhu vakatanga kufara so unonzoti aiwa takudzirwa zvakuendeka kana vakujamba maspika aiwaka panenge pasina kana dambudziko zvinenge zvarongeka chabwina chimwene tipaseni lekezani tipase kutenda kuda mwenzi dzani mulati makuti pale manje yes chirongwa chanu boshongora segment chiri kuenderera patsogoro kati khapa mpheso dziri kuitika ngati nakunja kwa dziko ra Zimbabwe kubulikiza kana muntundi wa shangani pabodzi kana sutu zinango zacho ziri kubwera kana ora za 10:30 muntundi wa Tonga na Nambia pane chatsudzura na baba Isabel Zimbabwe machinzwa ngati fambe itese mati kudiniko ndiani aunza nyaya pachimuti boshongora mukoma KB ndataura na tete vanhu vanzvadze murume uyu kana kuti muroora wamai ava kana kuti vatete vemwanasikana uyu pamwe chete nemurume wacho anova ndiye akaitwa zvinhu izvi wacho kubva kunyika yeSouth Africa vese vachitevedzera kuti taifungidzira kuti madhirama kana tichinzwa zvevamwe. Saka nyaya iko zvinozvipairi ndipekuti mwanasikana ari mukati mechipatara achivedza vatete nezuro vachibva vaenda ikoko achibva audza vatete nyaya dzese dzakaitika kuti ichokwadi amai vangu vane nguva vachiita zvese izvo asi ini ndofirei ndaifanira here kuudza baba kuti amai ndozvavari kuita. Ari kubvunzwa nyaya yemotokari anotsika muromo achiti andaiziva kuti zvinosvika pakudaro asi motokari ari mukati mekutsika ndiri kuzonzwa kuti nhasi kuseni ndopataura kuti motokari yakanzi ndeyangu asi amai vanoishandisa pavanoda. Baba Isabel mungaziva here kuti amai ava nechikomba vanga vane nguva yakareba sei vachifambidzana vachidanana? Vatosvika kuma 9 months baba. 9 months. Vakatombobata nhumbu. Vakatombobata mimba ikabviswa. Kufada yako. Nemukadzi wemunhu. Magunanzika. Icho chokontutu icho amai vanenge vakapfekwa nemweya unobva mumvura manjuzu zvemujoro vachazvirega izvi baba avo dai vakatoita kakuti vese naamai nemwana nechikomba chavo vafire panzvimbo ndivo vanhu vakaita vari kuita kuti nyika iite nzara inganaisei kamvura pakadai ndinonzi amai Alaine Chipingidza kukaroi pamauya mati kodora mosiroka mhuri yekwachipingidza yose nemhuri yekwasingano ndidaidzoka katatu kuti Alaine Chipingidza naHenzi Chipingidza Alaina Chipingidza naHenzi Chipingidza Alaina Chipingidza amai Alaina Chipingidza amai Alaina Chipingidza po rikiti vo makwanisa here kubvunza murume kuti mashoko amakasiya maudza mwana ndiwo here ane chekuita netsaona iyi? Vari kutaura kuti nini mashoko andakataura ese ayo kutsamwa chandiri kuziva chinhu chekuti mukadzi wangu nemwana wangu vane zvavaindiita kuti ndakataura zvipi kubva papi kusvika papi handina zvakawanda zvanichaziva chikonzero ndeve ndakatsamwa asi chandiri kuziva ndechekuti nyaya yandakanga ndavinga ndakaiwana iri iyo ndofa ndadzokera kubasa pakaipa. Good morning KB na Bozo. Amai avo havanyari vaifanira kakusiyana nechikomba chavo murume pakazviziva uye mwanasikana aifanira akakuramba kutumwa naamai vake kuenda kuchikomba chiona yemanje kwazvasvika ndinonzi Tinashe Kambeso ndakachibata chimuti ndiri padombo shava yakaitika mupopoma munogara mukadzi uyu chikomba chinobva kuNketa Nketa ndipopina Nketaka. Alright, Baba Isabel. Titendereka muri yeZimbabwe timbopinda kamuchitoro nevasaura vedu vePremier Tobacco Auction Floors. A minute past 10 ndo pafika nthawe pale manje. Hanzi kudiniko pane message yasvika pano pa mujolo muchazvirega ndoda kutenda murume wekubva Joni akazvibata nokuti paloji paigona kakufa munhu apo ndinonzi Innocent Nyamindu kumande
Mbeya to Bermuda Honde Valley wechele shedzai mudhara Kaspa Nyamindu katatu nenyu wacho na Langton Nyamindu takachibata chimuti ku Honde Valley kuti G totanga nani Langton Nyamindu Langton Nyamindu Langton Nyamindu Kaspa Nyamindu Kaspa Nyamindu Kaspa Nyamindu Innocent Nyamindu Innocent Nyamindu Innocent Nyamindu rikiti vu Kanyamba na Bozho zvinonzi mutumwa hana mbonje iko zvino azoiwana mbonje zvekudaro hazvidi kudaro Stuart William paMgutu Farm kumazowe mwanakawe pati mkoma KB zvinoita here kuti mwana atende kutumwa naamai ku boyfriend ipapo manje vese andione panakanaka ipapo manje ende sena lavone seizirava umaika dai ari mwana mudiki chati ari kutumwa ende ari kupiwa zvokuita naamai chikonzero ndaamai but uya tuve mai akatombororwa akadzoka akaita mwana wake simba rake nderei aina nditofunga kuti baba vendi vake futi baba Isabelo mwana airamba sei kutumwa naamai achigara pamba ipapo ari amai ko andikodziri kura but adzoka even kana akaita mwana asi mwana saka tiri kuti shoko guru rakabva kuna amai mune mhuri yenyu asi muna amai wonditenda unouraya munhu ndobvuma nokuti ndaamai no zvaita here kuti arambe mwana achigara pamba paamai apa achifamba nemota zvaita here musafone pa 0773238096 ingotumirai ka WhatsApp kana text message kuti tiverenge kapamhepo ameno baba Isabel zvaita here kuti mwana arambe kutumwa naamai unenge utenda boso futi KB nakule Bozho zvamanje vakadzi atina kana zera navo rega Peter Zulu asiyane zvake nenyaya dzekuroora ndinonzi lasijere pabhora ndoda kudavira hangu tikati vakadzi havana Zulu atina zera navo tiri kuvapa sando dzisere dzavo vakadzi vari kumboita nani vakadzi vari kuita nevarume avo varume vari kuita navo zvakare vatoriwo nevakadzi vavo saka vanhu hatichisina zera navo ndobva ndaenda kuna Peter Zulu anga musimbise mukoma KB Peter Zulu akagara asina kuroora ari kuuraya rodzi but vanonzi baba chakutika baba Miriam zvakafanana nokuti ukafa usina mwana unovigwa nechitanda chitanda ichocho chine mwana here achitanda mwana here kana gonzo kuti munhu akasaika alibeka nkazi kana kuti mwana kana gonzo ichokwadi baba Isabel Zimbabwe taurai namukoma KB kuti ndizvo here kuti munhu akafa asina mwana either gonzo kana chitanda Miriam chitanda igonzo nokuti Peter Zulu ane mwana rikiti icho chakaipa icho okay lekezani kati tsvage pufti message inyatso kuverengeka kabwino nyatso kunyora vachasiya mujolo ndinonzi Vininchi pamauya dedzai Vininchi katatu mukwasaka timu mauya rese Mati Kodora okay Vininchi ikaroikai mauya matikodora iri kupisa matikodora mauya matikodora ndozoti mune mashoko kubvaka kuRoy ino Solar Tech well said Bozho vakadzi havasi kuita kachipfambi ichi vega saka itai kuti vanhu atina zera navo ndinonzi Memo Maruma Hoko yei mailenso iri padhiseti mukati meguta reHarare kwanzi ndongotura mafemo handina chokutaura ndongotura mafemo kungoti kutura befu zverudo muchazvirega udza Bozho kuti mangwana ndiri kuyako ndinenge ndakazadza bhavhu ndinonzi Chipo Jokonya ndiri kuCloud Park takateera nezvake panapa yes titsvake kuitira magunanzi ichokwadi ichocho Clayton Zulu kumadziwe kuRafingora aticha imwe doro hanzi simwerewa dzungu mumwarira nichemura Clayton Zulu kumadziwe kuRafingora musati matsudzura chaticha icho regai katingopinda kamuchitoro nevasawira vedu vePremier Bet okay pane chimwe chiri kupisere 16 minutes past 10 chamukado tichisvika kumuri yeZimbabwe ichokwadi muri yeZimbabwe ndakapakata ndiri mukati mekufamba muri yeZimbabwe chandoda kutaura pana pamuri yeZimbabwe nyaya iyi ndiye kwaRusape kana ndichitaura nyaya kwaRusape muri yeZimbabwe ndiye kwaRusape Chief Makoni kunonzi Kutanda muri yeZimbabwe kune chikoro chiriko
chikoro ichi government school ine mudzidzisi akati achibva kudoro achibva adona akadhakwa akangoonekwa akadhakwa haana paakakuvara change chiripo chitekurutsa doro racho nezvidoro chacho muhomwe kusvikira zvekutoona kuti munhu afa kutaura kuno kwatiri kuti akatotakurwa ticha uyu akatoendeswa kumochari chakaonekwa chiri paari idoro chete vamira kuti vaona kuti postmortem ichati kudii but mhuri yezimbabwe doro ndiro ranga rakawanda paari ende aizivikanwa zvikuru sei nenyaya yekuti kana amwa kana asina kurara anenge asina kumwa aifanira kutoti atonwa kuitira kuti akwanise kurara ende kana adhakwa munofanira kuti muzive kuti haiwa nhasi amwa asi ari mudzidzisi aisumukira kuchikoro muri kuti akadonhera pai muground kana achibva aibva kumashops kune bhawa aidarika nemuground saka muground imomo ndimo akadonhera vanhu vachibva kutozomuona kuti munhu akadii haana pakazvimba haana pakakuwara pakaita sei angori nedoro rake ranga riri mumaoko rakarasika neranga riri muhomwe asi riri doro riya rinorambwa pamutemo riya kuti doro iri arifaniri kumuwa nevanhu mungaziva here kuti akadonha zuva ripi zvakaitika musi wechitatu usiku chitatu izvozvo vana vari paholiday izvozvo vana vari paholiday saka anga achinwa achibva kubhawa achibva apfuura nemuground apinda nemuground ndo makadonhera mukutsvakurudzwa achibva onekwa ane tumbwa tichimbohukura tiri muhomwe imomo saka izvo zvakatoshaya izvo atori mumochari zvekutaura kuno kwatiri kuita ya zvakaoma nematambudziko ndechekupichi ndechekwarusape kutanda kwachief makoni munoti kudini komhuri yezimbabwe murume aitozikanwa nenyaya yokunwa katumbwa itu baba Isape mukatarisa nyaya yotodoro itu tudoro tunotengwa nemari yepasi-pasi asi chizouraya upenyu ticha anogona kunge ane mari yokuti atenge doro rinobvumirwa kunwa munyika ino dambudziko nderechii kuda zvakachipa uchiuraya upenyu kuda zvakachipa baba Isape zvakachipa zvinodhura mukoma kepi ichokwadi zvakachipa zvinodhura rega tinzwa kubva kuwadiwa vateerere kuti vanoti kudini wagona taniko mwanzangu akachibata chimuti ari muHarare imomo anonzi Nato Taderera aiwa akapa muchete na Dr. Nephias Chimbowa tindotendai maseni mucheke mukuru zviri kudekedza here 0773238096 munongotumira ka WhatsApp kana text message ipapo tobva taverenga ka ma messages enyu lekesani tibve kuti iri kuchokera kuponi iyi hanzi kudiniko okay vanhu regai tumbwa please ndapota hangu ndinonzi baba Mozi ndiri paGlatewin kuchishawashoko vanhu regai tumbwa ndapota please but zvinogona zvichitaura even nemutemo munyika chamuzvinonzi zvinhu zvisa zvinodhaka zvisina kumira mushe zvisashandiswa nevanhu zvinouraya upenyu hwevanhu izvo zvinyaya tiri kuchema asi murume uyu takutochema nekuti murume uyu ane mhuri mukadzi nevana vana ivavo vatopinda mudambudziko asi vari baba vega vamwe Bosho na Kanyemba takachibata chimuti ndinonzi Love More Nyakumwa ndiri kuMozambique papa poka njuti iwe poka njuti hanzi kudi unapoka iwe poka njuti tsaona dai yakadambura John Vuligate wechikoma ndini ndadaro ndatopedza so ndinonzi poka njuti dediva angel mukwasha kwamatirira paBrodeo mungaziva here kuti mwanasikana uyu akaita tsaona nechikomba chaamai vakakuvara sei saizvozvo ndanzwa kuti kwanzi anenge akasvikoka mbavhu akasvikoka gumbo asi chikomba ndo chakasvikoka makumbo ese chikomba chakasvikoka makumbo ese ndokukuvara kuhombe kwachona tisingazive zvimwe nokuti panosvikoka makumbo ese mukoma kepi kuira kuti pane zvinhu zvoitika iyo mota yachona kwandibva zvadhakwa zvakadhakwa sei asina kuzoenda nemota yakatengwa nechikomba ipapo ndo patisingazivi ipapo vangauda kushandisa motokari yamai yababa kuenda kunotora mai so tsaona ikabva yaitika vasati vanotora amai ndisingazivi kana dai vakanga vari vese motokari imomozo dai zvazvipi asi izvozvo mai vachona kuchipatara kune mwana akakuwara havasi kusvika ya pakaipa regai tipinde muchitoro nevasawera vedu Inbugs the future of money tinotenda muri yeZimbabwe 28 minutes past 10 ndo pafika nthawe pari manje regai tiudze pamwe chete nekunzwa kuti vateereri vari kuti kudini good morning KP udza vanhu vasiye tumbwa itu anditi tunokuvadza tunouraya
baba Isabel tunokanganisa upenyu itapo kuna Shekman Matono Alfred Mafrado Made kufamba Traimo Lipa Nobel Chabeta Regaisa Moro Gwaya Rufaro Kamanura Victor Katiyo Tinashe Gotora Alec Gweja Elias Aromando Kelvin Joao David Churukira Desire Chigwedeza ndianiko Mr. Brian Madziwanzira pa One Commando Kenboni. Yes ndiganaza Nani vakachibata kuti dzwi vakadzi hatina zera nawo murume akatsvaga basa anenge aenda kunoshanda benzi mukadzi wemunhu itapfo kuti mashasha yese ndinonzi ambassador Tinashe Gotora paSolomio. Ambassador anozviziva izvozvo. Tinashe Gotora anozviziva izvozvo. Murume angari kuSouth Africa achishanda achida kuti mhuri iwane chokudya idye chiguta apo amai vari kufadaya kuno nezvikomba akumana but chii chakapaka kuti murume arege kutsamwa arege kudzinga mudzimai pamba arege kudzinga mwana ungodzokera kuSouth Africa achiti muchazviona. Kune varume vanoteerera mungoma KB uyezve vakagarwa nenyasha dzedenga paifana kufa munhu ari patomboposta achidaro andizika kuti ngatitendei murume oyo nokuti isusu tinogara tichitaura panapa kuti musatonge mega izvezvi ndiye akatorerwa mukadzi dai ari iye zvakare avharirwa saka chaagona chii chaagona hapana chikomba chinofanira kutofa Brighton Murimba kubocha kwa Marange wazviona manje wamunzwa here say no to drugs munofa ndinonzi tapiwa ndinonzi tapiwa ku Stone Ridge ku dam mukoma KB chakabatwa chimuti na Captain Guest Mutingwende ari pa one zimuka amadika akabata chimuti regiment pa inkomo but right now vari muno muzeta ITF vakachibata kuti nai mukoma Bozho sei vanhu vachifarira kakuzuraya ndarwadziwa hangu na baba avo ndi Mnambia ndi mbuya vaPamela Masinile kuzaka sei vanhu vachifarira kuziuraya nokutora kazvinodhaka izvi ndarwadziwa na ticha na baba avo vaitora tumbwa baba Isabel kuziuraya Zimbabwe tiri kudzoka manje pari zvino regai katinzwe zviri kuitika munyika pabodzikana kunja kwadziko kuburikidza namfeso mutundi watonga pabodzikana Nambia rambani murapata kachimuti nokumbari studios kuri bwino tibwerereso ku Zimbabwe International Trade Fair. Yes, team KB ariko nditu team Bozho naoso ariko zose ziri bwino nditu ndi sugar mukati mwakutu apa pa KB kutapira kuti tapira basi kungo anzi Zimbabwe yadirwa chi Zimbabwe yadirwa hochi uluchu kupela so zvatoda kuita manje seEsraudo. Yes baba wangu izvozvi toda kuti Bozho angokupaika imwe yenyaya yamuchanzwa manje kubva nenguva dza11 patinenge tava pastendi yeNASA yakaitika zvakare kakuno kuKobulawayo achangoti turu highlights then 11 o'clock tinenge tava pastendi yeNASA muchazoinzwa zvakazara. Baba Isabel nyaya iyi yakamira sei? tangoti tidzifambire tobva tangodzipedza apo nyaya yacho tichidzipedza yakaitika kunonzi kupela ndava tiri kuBulawayo ndo dzatiri kufambira mwana haasi kutaura namai vake mwanakomana wakura tani mwana uyu atori ne 27 years nevana 2 anogara kumba kwake yega baba vake vanoenda kubasa mwana akarova boyfriend yamai mwana akapindira chikomba chamai mudhara haasi kuziziva akangopedza madhiri ake ega but hondo yapo manje pakati pemwana Cosmas Fakamoto Cosmas Kamoto basi Cosmas Kamoto rega tingorova ndimi tobva taenda zvedu panhasi muzopedzisaka ichi tava pastendi yeNASA ichokwadi ichocho. So Zimbabwe rekezani kuenda kutali kharani pafupi handiriya simudza mbada tirove pakatsikatsika handiriya iwe mbada tirove kumbira handiriya maikandira nakumbira handiriya iwe mbada tirove iwe handiriya iwe wandirove nakumbira handiriya wandirove pakatsikatsika simudza mbada pakatsikatsika simudza mbada iwe pakatsikatsika simudza mbada iwe pakatsikatsika simudza mbada iwe pakatsikatsika
You're getting for it, you're waiting for. You're getting for it, you're waiting for. You're for. Ndiani kwakatanga pakuna mata padenga dzene Nicodemus akatevera pakuna mata muya mutswene ndianiko Leviticus ndiani kwakazoziva kuti denga rakanaka Simon Peter akapedzesera pakutenda Mother Mary tapio romaiti paini for the pitani po afana tusipekisheni mtulaima chumande wakachiwemba kemenikios sipiliti horomaiti teni oroshuwiri pini fo wakachwemfo sipiliti horomaiti teni oroshi akioroshi oiri po rikiti tikanati tamara 11 o'clock yes tinenge tichidzoka zvekare chinenge chakachaya chakachaya aiwa zviri kudekedza baba paka mukoma KB ndoda kungoti taura dziri mbiri dzakateverana neufupi hwadzo nyaya inoda kutaura pandepa padomboshava ndozopedzesera neye pabhoera 07 ndongorwa dhunge mutunge kusona kuchembere paka bhoera 07 chiri kuti kuni chakubhoera yema bhoera 07 muri yeZimbabwe pane nzvimbo ine village ina sabhuku paita nyaya yekuti vanhu vakutochema kuti nyaya dzinogara dzichigarirwa mangwana mwana akanzi arova mumwe mwana mbama mangwana arova mumwe mbama muchazonzwa kuti atema nedemo but ngatongwe zvikudzidziswa kuti mbama yaorova iyi chagara kurova mumwe achidiwi nokuti achagara achikufudza kuti kurova kurova kusvika azouraya mono zvikutukana here zvikutukana here saka ndiite same tinzimurani so zvachikanizvo mune murume asina mukadzi aigara nokuzikanwa akambobata dhongi kuita mudzimai ndokubva abata gwai kuita mudzimai zvikanyererwa mukati mekungogara pasi zvichibhadharwa teni oroshiwiri bhenefikachiwemba kemika ndokuzoita mumwe ndokubva abata dhongi ndokubva zvaonekwa zvikanzi zvoda kugarwa pasi zvowirirana ndokubotaurwa nyaya yachibva aramba kudaro iko zvino murume wekubata dhongi weyo ndokutanga kurwara mutezo wakuzvimba ndokusama kurapwa ndokumborapwa akamborapwa nanhasi ari kurapwa hapana chakabuda murume ari kuenderera mberi nokurwara instead kupfeka mashoti zvava nenguva yakakura sei yakareba sei zvaitika yatova nemwedzi mudarika mutatu mukomana uyu achizvimba but iko zvinozvi ndofunga kagara pasi nokufunga kuti zvandakaita ndozviziva ndofanira kuti ndiite wemuridzi wedhongi zvikanzi dhora ita mwari ndofunga ndozvinoenderana nemawaniro ake ndiri kukumbira kuti dhora iri uende undiudzire baba kuti ndiokwadi ndini ndaiganga nedhongi yavo mwana akatambirere mari mwana zvikanzi aiwashi chikomana enda wega ndimudhara unoziva here kunhasi yashata chii inonono mudhara murume ndiye amai kumagunde amai kumagunde chakesa msutu kumagunde kufamba uko akananga kuna mudhara ndokusvika ndiyo vhomo $1,2,3,4,5 US ndobva apa mudhara kuti mudhara ndauyawo kuzozvipira ndini ndakaganga nedhongi renyu munogona kundibatsira usandipa mari madhongi ayo ndoziva ndochengetera hama yangu aya hasi angu hama yangu iyi kana yazovepa munhu yonyetaura nawo but handizvizivi kuti munhu anodaro nezvipfuweni so ndopa iri baba vanovaka vanozikana kunge vari varidzi vezvipfuwo izvi zvinova madhongi vakaramba kutambira mari vakati aiwa dhongi iri ndinochengetera ndine munin'ina wangu iri harisi rangu vachipfuwo changu chikugara nazvo chirebarise zvangu panyaya dzakadai so handibudisi saka iwewe unotoona iyeye saka iyiko zvinozvi ne$5 yake nekurwara ndati ari kurwara ndati akazvimba mhuri yeZimbabwe vamirira muredze kana kuti achienda kuutungamiri hwafanwa nemadzishe masabu tamirira kunzi wachienda pape asi inyaya dziri kuchengetwa muvhileji kuti vanhu vanogara vachiita nezvipfuwo vachienda pasi vachingotaura vese vasina kundisa nyaya kumapurisa iye munhu ari kunzi ndiye muridzi wechipfuwo ichi chakagangwa nacho munin'ina wacho ari muvhileji imomo kana kuti hagari atori kudhorobha zvipfuwo zvine hama atori kudhorobha murume uyu akaganga nedhongi kusvikira azotanga kurwara akura sei handida kubonzwa mukadzi wake amuchinda ijinda hana kuroora simborume hana kuroora hana mhuri ndo maroorero ake baba makamukwanisa here kubvunza murume uyu ari kurwara kuti chii chakaitika asi kutaurika naye
atomirira kuti avo vanofanira kuti vamusunungure. Asi kana tisingakanganisi kunosvika Saturday kana vasati vataura vese tinenge tiripo pa 07 tine nyaya dziripo tichitaura tichidarika nemagutumu kunyaya iyaya yatezvera nemuroora vekutamba nemuroora kusvika vapa muroora mwana yakazopinda mudare mambo makore vakaitonga zvimwe zviripo ipapo Zimbabwe zvakaoma. Dai waro makwanisa kutsvaga nhare dzemurume ari kurwara uyu mushure mekushina nedhongi. Yes, timubate timbotaura naye live paNational FM kuti zvinomubata sei nekuti ukaona munhu kada achidarika semunhu pane zvinonzwa munhu rume kusvika ati rega ndivakande shoko mama ndavaita sei ndavavara iwo tinzwe kuti paanoona dhongi kuzosvika pakuti dai ndapinda naro murudo anonzwei chakamupa kuti adanane nedhongi. Iwo Zimbabwe ine madzimai akanaka. Rega timbopinda muchitoro Zimbabwe 0713938538 tinzwei baba Isape vari kudzoka uchitsudzura chepadombo shava. Ndinokumbira kuti timbozamawo dzimwe dzenguva mombe iri kutirwadza dhonza rakakura mukati medanga haringakwanisi kungomuka rakaita sei rakaenda. Zvakazoitika ndezvekuti pane munhu akaunzwa nemwana uyu pamba pevabereki vake mukati menzvimbo inoshevedzwa kuti chii kuti Mondoro. Ndokubva vaenda kudaro murume akaba mombe iyi anogara muarea iyoyo aingoti pose paanowana pamba apa pakabiwa mombe pauya munhu aisvika achitaura kuti izvo ndikaona vanhu ndinonzwa kufara kuti dzimwe dzenguva kubirwa kwamakaita mombe munenge muri kutsvaga mubatsiri. Nditori nenhamba dzandaiziva dzemubatsiri dzemunhu akambodzora mombe hama yangu yakabirwa kakati asi nhamba ndichadziona ndikadziona ndichakupai. Izvo munhu aitaura zvinhu zvese pose paiuya pamba vanhu apa aida kutarisa badzi kuti aone kuti chii. Akazozviona kuti munhu auya uyu auya kuzobatsira ndokutoenda kumunhu auya kuzobatsira zvikanzi ndanzwa kuti munobatsira ndokumbirawo nhamba dzenyu ndobva akumbira nhamba. Right. Ende mubatsiri paigadzira zvinhu zvake haana kunge atoziva kuti munhu ari kukumbira nhamba sezvo ari munhu webasa izvozvo kuti ava vanhu anenge andikumbira nhamba anengaite sei anenga vanyime. Ndokubva pamba ndobva pagadzirwa pai mukoma wangu regai ndikuzivise zvakazoitika kutaura kuno kwatiri kuita. Murume akatakurwa achiendeswa kunzvimbo inonzi Macheke nesuro. Mushure mekunge murume uyo atanga kuda kuita sekunonzi mombe asi azvibude kuti imombe kuenda panomwe muti achiutunga but aitaura nestage kuti ichokwadi kuti ndakatora mombe yanhengi ndindakaiba. Vabereki vacho kunzi endai pa next door apa but wanike manje pamba ipapo pamba pemukomana uyu mukomana akatomborora ndokuita mukadzi wake ndokudzoka zvakare pamba mushure mekuti akugara ega akuita zvichiromberombe arikuita vabereki vake pamba pavo pa 4 years zadarika pabiwa mombe dzinodarika 7. So vabereki vacho mundara wacho achibva ashevedzera kuti kana achitaura nyaya yekuti akaba mombe andipinde paari zvinoreva kuti ndiye aiba mombe dzangu. Angakwanisa sei kunoba mombe dzepa next door achikona kuba mombe dzangu iko zvinozvi mombe dzangu aona kuti dzanyanya sasara shoma ndosaka azonoba kana iri nyaya yemombe azviite. Wanike mukomana anomboita zviri nani but musoro mukoma kebi wazvimba ari kutunga miti zvikambata so anomboita zvakamuka musuka zvikangomubata chete anoenda chitunga miti kana paine munhu padhuze anogona kutomudhuvhura nemusoro. Chii chiri kuitika mboita zvinani kuti no ini ndakatora mombe ibaba dai mainda mataura nawo kusvikira azovati kana ari munhu akauya apa ndiye akakuzobatsira siye zvazotenga kwezvinozi ndakatotora nhamba dzake vachibva vatora nhamba kwakufona kwanzi munomuziva here ndikati no ini mazita tinguda sei tomaziva asi kutaura kwatakaita nezuro amai nevamwe vanakomana 2 vakatakura munhu nezuro vachienda naye kumacheki kunova ndo kune munhu atisi kuziva kuti munhu uyu achanobvuma here kuti ndo zviripo asi ndiye munhu ari kunzi akauya pamba papi ipapo achizogadzira asi munhu anobva kupi kumacheki. Zvakaoma. Varidzi vekubirwa mombe mushure mekutsvaga kamubatsiri ende mubatsiri paakauya akakuzogadzira pakubuda mwana uyu achitunga miti kuita semombe vari kuti kudini no ivo vakambonyarira zvavakati isu takabirwa mombe tikaenda muzvikoro tikashevedzera kana muri muno muvillage kubva kwasabu kuva manext door edu ndo vanhu vekutanga takatochema nawo kuti tabirwa mombe ende mukomana uyu aiuya pamba achishevedzera kuti vanhu ivavo everyday munofanira kuti mutsvage vanhu naiye akakatotivimbisa kuti achatitsvagira chi mubatsiri even pakauya mubatsiri kuzobatsira pano akatouyawo akatora manhamba achiti gadzirai vanhu isu tesesa kuti ndiye nanhasi tinoti asiri
ya zvakaoma kana mubereki wako baba nyakubereka vachishedzera kakuti kana ariye abatwa ane chekuita nekubiwa kwemombe yanga ichitsvagwa zvinogona kunge zvirizvo zvakapoti mombe dzangu dzipere pamwe ndiye aitoba mombe zvakurevei handikwanisi kubatsirana naye itezvo munhu zvose zvikuita zviri kuitwa nevamwe vana namai baba vakaramba vakati kwete ya ndechekupichi imondoro saka izvozvi murume uyu akaendeswa kumacheki hamusati makunzwa kuti akunzwa sei patida kunzwa iko zvinozvi kuti akunzwa sei tichatifambira ya zvakaoma 0713938538 ndinondifiyo okay ndiri pafiyo ndinonzi maikupa okay ko KB ko nyaya yemurume ane miziko yanezuro akafonera bhozho nezuro yapapi nyaya yechikomba chaipfeka hembe dzemuridzi wemukadzi ndisekuru vanyasha kuEpperton Park chakabatwa chimuti regai katinzwe ino zvekare kuti iri kuti kudini right mangwanani kanyemba regai tinzwe mangwanani kanyemba na bhozho ndakakubatai itai 4 kuna visi Agwero Moze Longmani mama vangu maipirita tenda baba Keri maingondonga ndini the radio engineer Andy Handiseni Piri we Manchester City kumaware kuchinoi tinotenda kurisekwa kuchinoi nasi ndoza kuti chimuti makachibata kuti dzi ya pakaipa munhu kuzopedzera akutunga ka miti kunge mombe kovana nomubire ko mombe dzevaridzi 0713938538 ndokugadzira munhu kuitira kuti hambozofi akazviita futi kana ariye anenge akabaka mombe yemunhu icho chokubiwa kwemombe icho ini ndiri kutodawo kanhamba yemubatsiri iye nekuti kwedu tanzwa nekubirwa madhongi nemunhu wokuziva chaiye ndiri kudaka kuti arire sedhongi ndinonzi the radio inspector Shekman Matono ndiri kuno kuCranbourne ndatoziva kuti ndokwaichaita nyaya yacho Shekman sando kuno mubatsiri tipewo kanhamba dzemubatsiri wemombe uyo kuno mbavha dzanyanya ndinonzi maikesi kapiripiri ake akabada chimuti pahalfway apo kwanza handichisiya dzandoda kutaura mhuri yeZimbabwe ndoda kungotaura nyaya senge ndiri kuudzai zvimwe zvezvimwe zvakaitika nyaya ndoda kutaura panapa inyaya yakaitika kunyanga nenyaya yakaitika kubhowera ndo dzibatanidza chikonzero hadzina zvakawanda pandira kukuzivisai zvimwe zvezvimwe zviri kuitika kunyanga pane imwe nzvimbo yakamboonekwa ikafira munhu kuswera kwazuro kwakawanikwa ipapo paine kofini nekumwe mucheka unoratidza kuti une zvinhu zvanga zvakasungiriwa kofini riri ipapo but risina munhu vanhu vakangoonawo vachisiya so vakangochenesa mashoko kuutungamiriro pamusoro vakuru venzvimbo kusanganisira nemapolisa so tamira kutinzwa kuti kofini zvarakaonekwa riri panzvimbo iyi chii chakazoitika uyezve kumashure kwakamboonekwa pakafira munhu panzvimbo kofini rakauya apa riri chokuita rine munhu akambofira ipapa kana kuti kofini riri rega ko zvanga zvakasungirirwa mujira ipapo ndezvei inyanga tinotenda baba Isabel ngatitarisei panyaya yekunyanga yamuri kungopfura nezvayo muchitaura matimimi pakaonekwa pakafira munhu yes panzvimbo pakazoonekwa pari kofini yes munhu ane nguva afa ake nguva yapera munhu wacho akaonekwa akafa ipapo anga ari munhu rudzi munhurume ari mukuru kofini yakazowanikwa izvozvi yakakura sei ikofini yemunhu mukuru but inoratidza kuti aizi nyowani isharu and paka pane jira ripo rekuratidza kuti nezvinhu zvakasungirirwa hey Zimbabwe inzwai munzwe chekunyanga icho regai tizonzwa kuti vakuru pavachafamba vachanzwa kuti kofini iyo rakabva kupi icho kwadi muri yezimbabwe nichibuda ipapo regai ndikuzivisei pabhowera 07 pane chinhu chinoshamisa chinorwadza zvikuru sei zvakaitika mukati menzvimbo yebhowera yekuti mumwe murume ane mombe dzake zvipfuwo tinozviziva kuti paruzevha zvipfuwo ndizvo munhu ane mombe dziri mudanga kumusha tinoti isusu kana une mombe dzako nguva yatiri kuenda ingwe kuti zuva rinenge rakupisa hakuchisina huswa unopera chikonzero zuva riri kupisa vamwe vanopisa masango asi varimi varume vari kumaruzevha nevabereki vese vanochengeta kana kuva kanonzi matara danga riri pasi pamusoro ipapo panobva paisiwa dara zvokuti mudanga munjiro masikati mombe ikapinda munenge mune mvuri vanobva vatutira mashanga nechikafu chemombe pamusoro ipapo ndo zvinenge zvakuzoturunurwa zvichikandwa pasi vamwe vachispraya nemvura ine soti mombe zichiita sei zichidya ndokubva raveserwa moto usiku
mukatsva mombe dzinokwana kuita 4 nemadhongi 2 zvese mbombo zvichibva zvafa nekuti danga ranga rakavharwa zvakanaka mombe dzakakona kubuda kusvika dzatsva imomo naakapisa haasi kuzivikanwa utsinye basi. Hei baba Isabel, vagari kana kuti varidzi vepamba apa pane here munhu wauri kufungidzira kuti vakapesana kana kuti vakakonana uyo anogona kunga kaita utsinye akapisira zvipfuwo izvi mudanga? ichokwadi mhuri yezimbabwe vokufungira haashayikwi kana kuti asendu munombokanganisirana apo neapo but kuti titi vataura kuti ndiani vanongoti sokugarisana kuti vamaoneka mbonetserana ine zuro handizivi but chokwadi chiripo chene chokuti vari kuchema kuti zvipfuwo zvakapisirwa mudanga ende munhu akapisa hapana ataonekwa asinyari kumapolisa. Please kana tatadzirana ngatigare pasi titaurirane. Kana Bozhongora anditadzira svika kuna Bozho kuti zvawakanditira Bozhongora hazvina kundifadza ende kana muchiwirirana muchibhadharana mubhadharana nokuda kwekuti mukazodaka kuita utsinye wokunopisa kadanga chokwadi kana ndimiwo mombe dzatadzeiko pakadaro. Kanyemba inonzi iyoka Ruby Jubilee unenge uchipemberera ka 40 years ndinonzi Shoni Thiago weManchester City pachitungwisa panyatsime kitchen yake ndoda kumuitira zvinhu zvake vakatonyoresa kuti bedroom yake nekitchen yake ndoda kuipfekedza. Alright, afaraniso ndiwa ndichi nezvaitwa nemwana oyo vachibva driver ndobva vaenda panzvimbo yomugero inotengeswa zvinhu izvi. Okay, ndokutenga mibhedha, wardrobe, makitchen unit zvinokwanisa kupfekedza imba. Mota yauya yakutakura mota yatakura zvinhu zvakwidzwa mukati. Zvinhu zvakwidzwa mukati ndokuona kuti kitchen unit ine rimwe draw rakavhurika rinogona kubuda rikarasika. yes, no itai kuti riite sei? mubvise rivharike. muri ndokwira mota kuti arivhare rairamba ranga rakalodha rine zvinhu zvakabatirira mukati. Okay, zvikanzi no kana richiramba kuvhara ribvisei murise paro rega ndobva rabviswa. richinobviswa papati ndikuonekwa kuti mune chipepa chirimo chinenge chikakipepa chakaomarara mukitchen unit imomo ndobva chabviswa chiya vanoda kuvhura kuti obviously zviri mukati zvinosara apa zisi zvatemwa nevanhuka. tarisai kuti mune chii ndokutarisa mukati mukoma kebe ndokuona kuti mune zvinhu zvirimo zvinenge mabhonzo. Okay, andirika but mubhonzo chimwe changa chirimo chaita semunonzi ruoko rwedu kana ruchitya anti pane zvigumwe ndokunobata andirika then pane apa pano pivot apa pafilecram apa pano pivot apa chipisi chinenge chiri kumusoro okwishi charatidza chinenge chiri ruoko chirimo asi ari mabhonzo kuchibva kwazoita zvimwe zvinhu zvinenge cobra asi zviri zveblack but zvinekasimeyo kari kunhuhwa so senge mushonga. kuchibva kwazoita kapisi kanoratidza kuti chigumwe chihombechi chakangogurwa nepanotangira nzara yape nenzara yachine but chakaita sei chakaoma. munhu yachibva ngoti kuchichi vanhu vaya kuzotenga nditi vakubatsirana vakati wandei nekuti vanhu vari kunzi endai munotenga veukama wemunhu achata kumurume nekumusikana nevane mota vanhu vakangowanda vari kufara nekuti vari kutoratidza zvinhu izvi vanhu vachiri vakaungana. Right, muchata wangu chiri kutoitwa chii vanhu varipo manje vari kutengesa zvinhu izvi vashandi muridzi wekambani iri kutengesa zvinhu izvi hapo anwe mushandi pakati musavhura matichingwe ndokura ndobva aona mushandi achibva ngoti tarisa pasi ndobva abata foni. paakabata foni akabva adzika pasi haana kufona akamira mumota ndokumuvha kuenda pake ega achibva ataura ndobva ati kuva neve mota aiwa mirai vanhu vai manje vaya kuzotenga ndokutaka kuchinjena 1 by 1 vachiratidzana hapana kada kubvisa drone rekurisa pasaidi aiwa vairatidzana zvichi zviri mumota vachingoti kusvika muridzi wemota weshopu akasvika ndokungosvika ndokuvhura drorera ndobva atora mapepasi aya pepa rine zvinhu izvizvi ndobva abata maoko ndokuisa mota make ndobva rova zvinhu zikanzi ita vanhu vaende nezvinhu zvavo. Okay, vanhu vai vasara manje vakati aiwa isusu toenda kupi nezvinhu ndobva burutsa zvinhu zvese zvikanzi isusu taguma zvira cheri apa mari yaita sei yabhadharwa. so tine zvinhu zviri kugweru mukoma KB
kubva musi wa 17 zvakasiyiwa ipopo panogadzira vanhu zviri kungochengetiwa sezvo pachengetiwa magadhi zvakafukidza vaya vari kuti atitore ava vari kuti makatenga inini mari takashandisa ende zvinhu zvamakaona zvirimomo hazvisi zvenyu sorry good luck makazoona musati maenda zvinhu zvangu ndakatora nemuridzi weshopu so vakanotenga midziyo iyi vachinoda kupa mwana aichata vakazoisiya midziyo mushure mekunge vaona zvanga zviripo vari kuti kudini ndo vari kuti aiwa isusu no hatichakwanisi kutenga pakadai apa tiri kukumbira mari tiende uyo ari kushevedzera achiti zvamakasangana nazvo munogona kunge muchitorere zvimwe zvinhu zvinodarika izvozvo asi hazvisi zvenyu takupai zvinhu zvenyu no refund tora zvinhu zvenyu muende nokuti zvamanga muchida kutakura imimika ndimaduzita dambudziko matakura zvinhu zvangu good luck mazuwana muchiri padhuze ndatora zvinhu zvangu saka torai zvamakatenga vari kuti zvinhu zvataona mwe hazvina kodzero yekuti tinotakura baba Isabel mungaziva here kuti imari yakashandiswa pakutenga midziyo iyi ndiyo yandisina kusera but pane wardrobe pane vateereri manyama munofunga kuti mubepa iro rakawanikwa riri mukitchen unit mamwe mabhonzo mapfupa anga ari mukati ndei sei muridzi weshopu akasvika akangotora bepa iro achibva rova pasi vanhu vakatenga midziyo iyo vanofanira kuitora here midziyo vaende nayo sezvo varidzi veshopu vari kushedzera kuti no refund mari takaita sei takashandisa tomboti ndiye munhu muteereri mukomakepi paari ipapo waenda kunotenga zvinhu zvako watenga sofa wakuda kunobuda naro wonze jira riri pamusoro uchinovhura jirero woona pane kadenya kanaorege musoro yes wonze aiwa don't worry kadenya ndekangwaka yotora sofa rako uyedi ndinonzi anodi manda pane rupiri hunhu hwemukwasha uyo hwakafomoka kanyemba nabhozho mukwasha paaikanda shoko hambuya aizviziva here kuti ndiwo amai vemusikana waari kufambidzana naye ndo patisingazivi ipapo nokuti ukaona munhu akusvika pakuroora anenge achovha nguva yakareba aine musikana wake mazuva akashoma kuti mungoita ma2 days marriage kuti 2 days madora unenge utori nenguva asi mai vari kuti mukamutarisa izvezvo dai nhasi ndetodarika nekusaidhi ikokoko dai atotitevera kureva kuti aikuti pavaona chete anovatevera but achinodanana kuti nemwana uyu chatisingazivi chekuti aiziva here kuti amai ava asi manje mukomana nemusikana vainamata chechimwe chete isingaidwe nani naamai ava ya pakaipa kanyemba moresa muri kwakatsande yose nevagari vose hanzi nevagari vose wenyama ere wemanya ere councillor thanks honorable MP Tuscan basa sebasa right makaunza budiriro ndinonzi katsande kwa mutoko kujerenje kuma youthi okay chimuti takachibata kuti d tinotenda ndikatsande ari kwa mutoko ari kutenda basa riri kubatwa na honorable member of parliament Isaac Tasikani hanzi basa sebasa muri kunza budiriro tinotenda maita basa ndine mashoko ari kubva kuwasawira vedu kuti Zimbabwe regandi vana kupinda paka wani ndiye musikana vakomana vakabva varoora ndokuita mastenzi avo baba pamba vari togara nemudzimai wavo vari 2 dzimwe dzenguva vanombopiwa vazukuru asi vazukuru vatori vadiki zvokuti mamwe mabasa ndiwa pamba anotoda munhu akati simbei sokuti chaifanira kuitika ndezvekuti izvo patsvagwe musikana webasa kana mukomana webasa anobatsira madhara aya zvadaro mwanasikana uyu akambenge akaroorwa wani uyoyo ndovhasiyana nemurume anga kugara ega kumba kwake achizorojera kana achizogarira pamusha wake veukama vakatizvo zvinhu zvakaoma sindi tisiri kuwana mari sezvizvi iwewe wadiwa wadzokera pamba wambonochengeta mama nekuti mama vavo vanorwara nechirwere vakastroka so vanoda kuwachirwa vanoda kubikirwa vanotoda munhu chaichaiye wepadhuze anogona kuvabatsira ndizvozvo musikana achibva takura zvinhu zvake ndobva adzoka pamba kuna tovagara vari vangani vari 3 amai baba nemwanasikana ari kupepa mai okay vamwe vana vanotombouya vachiunza chikafu vachiita sei baba ava vanotori nekwavanobata vachienda kubasa kwavanoshanda so baba vari kushevedzera kuti mwanangu iwe chigara mama wako chivapepa ini ndichitsvaka
kutorera manei sizochirwara kudai panduwa dzimwe mari dzikabvawo dzimwe kuvana chikafu ndikaonawo chimwe zvinhu zvedu zvinofambisana so mwana ndiye ari kupepa mai ari pamba achipepa mai ari pamba kudaro mai vake vandazokumuswa avagoni kugara vega zvakawanda havachagoni murume utori pasaidi ruoko negumbo zvakatonhora ndiye anomutsa mai vake achivapfekedza kana hembe but iko zvino zvakumunesa mai ndechekuti nguva yanoti amai vake vapinda mubedroom nababa dzimwe dzenguva baba vakanonoka kuuya vanotanga kuzopinda mumba mavo vachimuti mwanangu tangozadzisa wona zvandiri amai vako hapana iwo ndiri kugara panapa ende dzimwe dzenguva pavanopinda mumba mwanasikana vanopinda vakapfeka kashotibroka katirasikadiki mwanasikana kada singada kusumudza izwi baba vobva vabuda pansi saka iko zvinozvo ari kuti iye pavapedzisira izvezvi vakatopinda vasina kupfeka zvachose vari maliseche mumba make saka mwanasikana ari kuti ini amwe ndafunga kuti ndibve kuti nditaure ndiudze hama dzangu kuti ndozviri kuita vamwe handizivi moyo yevamwe pamwe baba vanobva vanzi vasungwe ndozonzi mangwanani ndikada sei ndakasisa baba ndikada kuti ndibve pamba munhu wandikuuraya ndaamai vangu vanotoda munhu ane care kwete musevenzi munhu ari padhuze ngenini mwana wavo so pari nyaya izvezvi handina vana kuti ndaudza ndiri kuziva ndiite sei mhuri yezimbabwe amai vangu havanoti vasari asi ndikaramba ndiri pana amai vangu one day baba vari kundibata musikana uyu akura sei atori nemwana wake 1 but mwana 1 uyu akatosara kumuri kuna baba vake iye pachake anosvikakangarise 27 years izvezvi 27 years hanzvadzi komana dzese dziri 3 dziripo but dzine mastenzi dzakavaka kwadzo nemhuri yadzo so chaari kukumbira izvezvika ndechekuti honai ndiri pakati kuti nditize panapa inini kana chinge ndabva panapa ndinofanira kuudza hama kuti ndabvirei pano handine rezvandiri kukanganisa pakuzogara femiri yese kana ndabva zvakare inini munhu achazosara ane kina amai vangu nemarwariro ari kuita ndiani ndikairipota baba vakasungwa ndo vari kuenda vachishava kudzoka vachiunza chikafu pano payava paiko zvino ndikaramba ndiripo zvakare baba one day chete vari kutondibata nekuti vakatanga vachiuya vakapfeka iko zvino zvanokapfeka fashiribhurukwa iko zvino zvavari kupika pinda vari marisechi vasina kupfeka vava kutoda kundibata saka iko zvino ndisati ndataura nyaya iyi mhuri yezimbabwe ndibatsirei pekutangira zimbabwe ngatibatsirai musikana ari kwamurewa uyu oita sei dai wanga uri iwe wakatarisana neproblem iyi waita sei Kanyemba naBhozho avo vemhuri vakatora mwana uyo mwanakomana akazoshaya achishandisa kazita rekwanga achigara vakamutora nokuda kwekuti anga ane life yakanaka uye nebasa saka vanga vakumuchiva vachidaka kudya mari yake ndimutsoka mhuri yangu yese kusanganisira kaPatrick Maera ndinonzi Mudhara Choga ndiri pamaruva ndozvamataura baba Esaboti mwana uyu anga akushanda nditi yanga kushanda akaenda kunyika South Africa akadzoka takasinza chimwe chipatara chiri muno muZimbabwe yes upenyu hwake wanga wanaka hey ya zvakaoma so vemhuri iyo musakanga nechamuHarare kuti vemhuri iyo vakatorerwa mwana vachinzi aiwa hasi wenyu mwana aona baba wake chaivo asi mwana paakazoshaya akashaya achishandisa kazita reuko kwaakachengetwa uye paguva rake ndo zita rakanyorwa woita sei vemhuri yakachengeta mwana baba vekukumbira kabonde kumwana ngavasungwe vakadzi vapera here ngoni dzashe charamba saka muri kuti mwanasikana uyu otaura nyaya kuhanzvadzi komana dzake osvitsa nyaya kuna nabhudhi here oita sei ngatibatsiranei 0713938538 kuti izo paka mubhowera macho mune mbiri right adzakangona dzidiki rega ningodzitsudza nekudzipedza se kuti voide ringeri mukati mekufamba nyaya yemubhowera kune vanhu vakarunga muda chikwata chavo chikuti ngatibvisei mari dzedu dzokuvigara seburial society vakugara kudaro ndokubva vaita bumbiro remutemo nemasignature evanhu nesignature yemunhu wese ari muburial society vadaro vakaisa bumbiro remutemo rekuti kana wapinda muburial wapinda kana usisadi ndiwo unoenda asazviurai group right kana urimo mukati ukada kukwereta mari unogona kutoipiwa but unofanira kuti ubhadhare ine interest right haisi nyaya iri kutirwa Bhozho musoro Kanyemba achiwana mari kana kuti icherwa Kanyemba ichiwanisa Bhozho aiwa imari yemugrupu medu
Mbane murume akushevedzera iko zvinozvi kuti akapinda 2020 iko 2023 ari kuti iye andichada ndauda kubuda 3 years 2 years dzimwe ndidzo aibhadhira vakawirira kuti vanobhadhira $1 pamwedzi. Murume uyu akutaura nyaya yekuti ndakuda kubuda ndidzorere mari yangu ndikuda $50 ndibude. Akatombokwereta mari inokwena kuita $100 mari yakuda kudzoka akabva aramba akati ndidzorere mari ni interest ende mari yake yange yasvika pakuva kuti ikwane $240 achibva aramba kubhadhira achiti ndingatokupai gwai rangu. Abvisa gwai rachona iroro ranga risingatokwane futi 100 yakatora apa pari kudiwa 240 asi akabvisa gwai raita $60 yakatora yange isingatokwane ende gwai rakatopedzisira rangodyiwa nevanhu vechida mari yangu ndipei pa 3 years is ane 1 year yakabvisa $2 chete. Dzimwe 2 years ndidzambobvisa akebadzira $2 rimwe gore iri akabvisa $2 chete. Akubuda kuti pamusoro paizvozvo ari kuti ndoda mari yangu. Ndobva aenda kumapurisa. Mapurisa asina kuiva achibva burisa tsamba vanhu une rigwaro riri zvakare izvi. Saka mapurisa ipai munhu mari yake. Ko amaone were zvikaisa signature izvi. Bumbiro remutemo ipai munhu mari yake. Iwo maonero avo vanoti iwo kwese kwatiri kuenda hapana pari kunyorwa pasi kunzi muitire zvakati mutemo unoti kana musina kupa munhu zvakati zvokuti vatoona kuti munhu ari kutaura ari kuzvitaura panyama yake asipo mutemo. Ndobva yaendeswa kuimwe koti kukoti kwacho vasina chikuona clerk of court zvikangonzi hey ipai munhu mari yake. Ko izvo ndikabata izvi zvinobasa izvo nyoraika pasi kuti ndozvamataura vekoti kuti ipai munhu mari yake kana musina kumupawo tichaona mutongo wakati haiwa tinyore ende munotsvaka unokuwirira nawo panze ikoku kuno kwatinyore izvozvo. So vanhu vachazivi nokuti murume akuramba achinetsa izvozvi ndikasvika kundoita hondo ipai mukadzi wangu mari uyu but tine zvinhu zvatakawirirana vari kubvunza kuti izvo kana vanhu muchinge mawirirana mukaita masignature senge signature iyoyo vakatine pane imwe kamba yavakanowirirana pakatoiswa signature kamba inotoziva kuti vanhu vakawirirana izvi kana vanomwana vachingoti itai zvakati nenyaya yekuti ane zita. Kana takasaidirana pasi tinofanira kudzorera munhu here ari abuda ega ende tikaenda kunopurisa akatipa munhu mari yake tikaenda kumwe munhu anonzi ndiclerk paimwe koti akatipa munhu mari yake asi tikavati nyorai pasi imimi sezvo mune nguva munoshandira kuti ndizvamataura vari kuramba kunyora pasi munhu anongorine simba rikudzwa nevanhu vanowanda toita sei? Muri kuti kudini kone icho chiri kubvaka ibhuya ra07 bhuya ra07 hanzi pai vanhu mari yake ipai vanhu mari yake. Ya pakaipa ipai vanhu mari yake. Munonzwisisa mutemo munoti kudini chii chinofanira kuitika bhuya ra07 munhu anofanira kudzoserwa mari yake here 0713938538 0713938538 ngatibatsiranei toita sei pakadaro anofanira kudzosera mari yake here ingawani vakanyorerana mubumbiro remutemo vakasainana kuti kana ukabva right hapana mari inodzoserwa handitika. Rega tinzwe kuti vanonzwisisa mutemo vanoti kudini. Baba Isabel ndinoziva kuti mune mashoko kubva kumain road simu ari kuti kudini idzai sudzurai papaidzai icho kwadi muri yeZimbabwe ndapinda ndiri mukati mekupinda muchirongo apo shongora segment part 1 paka Harare cheharare chiri kuti kudini ndapinda muHarare muri yeZimbabwe nyaya ndiri kutaura pana pandiye kudaiso kuna amai vane mwana wavo ani ariye 11 years. Aine 11 years mwana uyu amai vakati vari pamba ndokubva mwana uyu vangu mushevo nguva dzemanheru angari mukati mekugeza makumbo ake vachiri panguva ndo pakatorwa mwana anokumbonzwika kuchema kana kuita sei ndokuisa nyaya kumapurisa ndokutenderera vachitsvaga mwana asi mwana uyu akaita 6 days asingawanike pa 6 days akati kachirawanike akatorwa nevamwe vaviri vakaenda neni mukati menzvimbo inoshevedzerwa kuti iye ku nzvimbo ipadhuze nehopley chinoti chiko mukoma KB ku Stonebridge aenda ku Stonebridge ndo kumba kwanga kavharirwa mwana uyu anoti iye ndanga ndichiita bonde zuva rakasikwa rega rega nevarume vanokwenda kuita 2 varume ava vachibva vagera mwana uyu bvudzi rake riko kavanzika ndo kubva vasara naro mwana uyu achidzoka amai vakaenda nemwana kuchipatara ende chokwadi amai ndokubva vaenda kupi vaenda kumapurisa amai vanoripota kumapurisa asi chiri kunakidzeko zvinozvi ndechekuti izvo iko zvinozvi patiri panapa murume akaita zvinhu izvi
akabata mwana uyu akaenda naye kwanga chigara kune umwe murume ari kuonekwa pane imwe nzvimbo yaanotengesa. Atorwa akaona chiso chemurume akamutora. Yes, anotomuziva kuti uyu wechitu wachona ndio wasikazive. Ende vatozonzwa kuti murume uyu kusondirichi kwaanga ari kunogara munin'ina wake. Uchinzi mwana uyu kana mapurisa akuita basa obviously vachienda naye kana kumba kwacho ndiye kuti pakata mwana kuenda naye kuSouth Park kusondirichi achinomvera kwe6 days vachimugera vhudzi. Vaida kuita sei nyaya ndiye asi zvinogona kubvunzwa chete kana mapurisa apa kati but pari zvino ndio payari nyaya iri mapurisa iri kumapurisa. Zimbabwe tunoziva kuti mapurisa vari kuita basa, asi inzwai munzwe nyaya inosuwisa yakaitika muHarare. Mwana akatorwa achibva aendwa naye for 6 days achishungurudzwa achibva tozogerwa kavhudzi rake rekwakawanzika. Munofunga kuti varume ava vari kudaka kushandisei kana kuti zvavakaita mwana izvi vaidaka kuedza kuita sei? Pamba apa kuti mukushungurudzwa kwemwanasikana uyu panga pangori nevarume vaviri. Murume manga akavharirwa aiziva varume vaviri chete. Ukatorere murume manga akavharirwa. Hey, zvakaoma zvinonzwisa tsitsi. Ameno 0713938538 0713938538. Hanzi kudini ko kanyemba ku Cameroon kauti Cameroon ndiko kune vanhu vakareba ndinonzi levels ndiri kunoko ku Bangeti nzve haisi nyika yeCameroon ine zvizvarwa zvakareba kupfura zvizvarwa zvedzimwe nyika haisi Cameroon. Alright, hanzi kudini ko machinzwa chemuHarare ngatibatsiranei mhuri yeZimbabwe. Ndiri kuona pane message yapinda icho chemuHarare icho sezvo mwana uyo ari kuti ari kuziva kumba kwaanga akavharirwa. Ndio pakanakira nyaya iyoyo. Mapurisa hero basa itai basa batai mondi idzo tinzwe kuti dzanga dzichidaka kuitei kumwana uyo even zvavakatora kubva kumwana vaida kuzvishandisei. Ndimutsirewoka Alec Gweja, Victor Katiyo, Game Changer, Lavu Nyandowe, Boss JB, Madziwa Bende, Panyamaropa, Robert Veremo, Mai Makoni, Nobet Chabeta, Rufaroka Manura, Regai Samuro Gwayatina Shagotora, Miriam Charoveza, Prince Muningiwa, Innocent Manyoso, Alfred Mafrado Madeku Famba, Kelvin Joao, tichaona Shumba Makwere, tichaona Kambua, Esa Kanengoni Desire Gwedeza, Prominent Mandombo, Baba Aroni Kasuro, Noah Sanyamawe, Josiah Sanyamawe, ndinonzi the radio inspector Shekman Matono, ndirikonoko ku Kenponi. Mwana panga akavharirwa uyu baba Isabel. Right, aipiwa chokutya here. Aipiwa chokutya. Varudya aipiwa chokutya. Varume ivavo ndio vaimunzira chokutya. Asanga singabude momba. Aisabuda momba. Kumbare akazoenda sei? Ndoko vakaenda vakanomsiya Kumbare. Ya pakaipa mamuka seko madzibaba bhora mberi zvikanzi ndakachibata chimuti kuti dzvi icho chemuHarare chinorwadza. Mapurisa ngaite basa mondi idzo mukati. Ndinonzi Obeti ndiri paSouth Africa. Wow, South Africa chakabatwa chimuti my brother from another mother. Obeti hanzi mapurisa ngavaite kabasa mondi idzo dzipinde mukati. Baba Isabel, chandinoziva uye chandinotenda ndechekuti mapurisa emuno munyika yeZimbabwe vanoita graft ravo basa vanobata vanoita basa chada kusvitsa nyaya pachimuti mumpatika tani Baba Isabel. Icho kwadi muri yeZimbabwe vanenge vachida kundibata munondibata panhamba dzangu sabhosho, nhamba dzisikapomerwa, nhamba dzisikachinyadziso. Iyi nhamba dzinotizvo muri yeZimbabwe musati madzifona 1 musatambira padziri 2 musabhipa 3 musafona private number 4 musatamba padziri ndepi kungo